Okay, muri Zimbabwe mumastreets muchiitika musindo uri kuitika, mumastreets muchiitika debate iri kuitika right now apa manje apa tiri kuziva kuti right now mapublic consultations atanga ende mastreets muchiitika noise iri kuitika. Kune vamwe vari kuti ivo Chamisa Haatengeki. So regai tinzwe analysis dzavo kuti vari kuti chii. So vanhu vari mumastreets vari kuti ivo Chamisa Haatengeki vari kuti ivo uchitarisa munhu anonzi Nelson Chamisa versus any other member of the opposition political party in Zimbabwe or anybody aitomboshanda naChamisa kubva kudhara. The thing ndechekuti Chamisa has always been the guy who is popular. Ndiye munhu anenge achivhotegwa nevanhu, ndiye munhu anenge ari like the head, the face of the opposition. So in that sense, that guy uri paposition yekuti, and this is based on the fact kuti vanhu vari kubelieve kuti no, Chamisa have been winning popular vote ever since he started going against Mnangagwa. Do you understand that part? So vari kuti every popular vote have been going to Chamisa. So vachidaro vari kuti since every popular vote ichienda kuna Chamisa, Chamisa unozviziva kuti iye pakangoitwa chete ma-free and fair elections anobva aita president, anowina chigaro oita president. So even Mnangagwa pachake anozviziva kuti Chamisa chaari kungoda chete ma-free and fair elections and then obva agara paposition yandiri. I mean ndo zviri kutaurwa nevanhu handiti. So vanhu vari kutaura nezvevanhu vari kuti ivo Chamisa Haatengeki. So vachitaura kuti ivo Chamisa being in that position yekuti he is the popular guy, anozviziva kuti chero akapiwa mari sei, but his biggest prize akatoipiwa nevanhu, the mandate to be the president, if you understand that part. So if people have chosen you to be the president, you don't need nothing else. Money cannot buy it, because what kind of money can come with the gloriousness of being the president, with that honor of being able to lead people into success? And it's a dream of every person who aspires to be a leader. You wish to just deliver the dream to the people. And if they want democracy, if they want justice, if they want success, economic connections with other big economic powers in the world, you deliver that. And do exactly zvechida kudeliver na Chamisa. So it's not the money that anopiwa na Mnangagwa. All he will try is to make the ground be plain and free and safe. Once the ground rangodaro chete, Chamisa then steps into office. I see any other member of the opposition, umwe noumwe muZimbabwe ari kuopposa ZANU-PF, achimira as an opposition, angava Douglas Monzora, Tendai Bit, angava Job Scala, angava Washman Ncube, angava ani zvakangava Hopo Chingono, angava Jealous Mawarire, angava ani zvake ari kuopposa. Munhu iyeye anogona kutengeka, because at the end of the day, he still depends on the mess of whoever is leading the opposition to pick them if they ever get into office. You know, Chamisa, kana ari Douglas Monzora agera apa achisupporta opposition, achisupporta vana Chamisa vachinzwisisana, and then Chamisa is the one with the popular vote. You know, gore rinovhotegwa Chamisa akapinda papresident. Douglas Monzora chinzvimbo chachawana position, it will depend on the mess of the president, on the mess of Chamisa. And chinzvimbo icho chogona kuva minister, chogona kuva chief finance this, kana kuti that, handiti kana kutochishayiwa. So because of that, kana Douglas Monzora ane chinzvimbo mupati inenge na Chamisa as the head, anogona kutengesa easily. Why? Because sezvatataura agara siri iye the popular guy, but Chamisa cannot sell. Even if he sells, anenge angotengesa zvongokuti awane mari ipapo, but the ambition can never go, because kana uchifunga iwe kuti vanhu vakatokuvhotera sezvakati takazviona pama-disputed elections. Why? Because anenge achiti zvaitika muma-elections hazvisizvo, maresults asi echokwadi, ndaifanira kunge ndakawina. Wakazviita muna 2018, akazviita muna 2023, and so zviri kureva kuti ari kufunga kuti iye ari kuvhotegwa nevanhu. Kana kwakuchinzi muri Zimbabwe Chamisa akatengesa, as these guys are trying to say right now, isusu tingoanalyza. Just imagine panyaya yaChabangu, why would Chamisa ever let Chabangu take over the party? Kana kwachinzi akatengesa, Mnangagwa wouldn't need Chabangu, who is controversial. Now everybody is like, makanyepa makatenga chuni. Aingotora kaye Chamisa utungomisa mji.
muparliament. So mazimbabweans ari kuargua vamwe vari kuti Chamisa wakatora mari why paya paaudio yakalika why Chamisa aitaura iye achiti rudo parudo hapadi kutuma munhu tozotuma munhu kana taakunoroora but parudo apa izvezvizvi kana titaura zverudo vaudzei vanotobva vazvisiva. But paya chiri kuitika ndechokuti isu takazongoudzwa kunzi hanzi audio iyi Chamisa anga achitaura about Mai Mnangagwa but directly iye haana kumenshena. So it might be true but we also totora with a pinch of salt tisinganyatsonzwisisa kuti how true can that be. Handiri muri kuona muri mazimbabwenzi kuti zvinhu zvezvacho zvakamira sei, zvinhu zvezvichiitika. So audio yaya, what can we say kuti audio yaya muri Zimbabwe yakati revealira? What did it reveal? I would say inzwai zvandofunga ini ndezvekudai so ndezvekuti Mnangagwa kana kuti vanhu vari kumusoro in power, when you become the popular or the most powerful guy, dangerous guy, like for example you lead a big opposition party like Nelson Chamisa with a lot of MPs, and then you are President Mnangagwa and you are with your people, these guys will call each other to say, hey wangu uruzoona sei zviri kuitika, and then upindura no iwe wangu urikuzoona ndikutokurowa gandipinde pachigaro gatitevedzere vanhu wangu, kana ukadliwa wodzika pachigaro usambowara because nini handisi kuzokusunga kana kuinvestigata chichi. So just step down nicely and peacefully. I really believe ndozvezvichiitika behind the scenes. But chichiitika ndechekuti pane umwe wekuti anenge achibvumirana newo but ane utsotsi, and anenge ane utsotsi ndouya wekuti anenge ari in power, anenge asingazodi kuita give up power kana nguva yasvika. Apa anenge achikumaneja ine way yekuti ari kuda kukunzwa kuti umire papi, are you ready to fight, uri kuda kutanga mademonstrations here kana kuti chi handiti. And then kana aona kuti aiwa you are peaceful, iye oti alright bo rigatione maybe kana kuti gore rakati tichisvika kana ukavhotegwa iwewe ndokurega uchipinda handiti. So I feel like, and this audio, remember, it kunzi ndeya 2018 handiti. These guys were just starting out, vaitongotanga kwakuri kutanga. So politics, I think it's like that, zokuti zogona kuvexa kana usingadzvinzwisisi, but with a little patience unogona kunzwisisa more kuti chii chichiitika, because audio iya muri Zimbabwe ine tuma clues twakawanda zvisingambobviri. First of all iri kutaridza kuti on that high level in politics, people actually don't hate each other. Isu vanenge vachibudikana vakubudikira vachitaura zvari kutaura. That's why people are attacking political ideologies. They are attacking economic policies. They are attacking all these things. It's not like they hate each other on a personal level. Do you understand? It's not like they hate each other on a personal level. So that's one thing we can see from that audio. So muri Zimbabwe triple pano pa the Mtapa Times. Make sure that you are subscribed so that you never miss out on any of these important updates.